Tavisa wakatamba o Kushika maila popota Mirie mundo kuimba o Nenindo imba Rai, ndoda kuti mundinzwe, mundinzwe sisi wazukuru wangu. Anditi, wazukuru wa sekuru saint. Kana nichitotaura wazukuru ka, vachisisa imazwi. Kuitira mangwana anditi, so ndisada kuzivisa nyaya ndafamba nayo pazuva ranhasi. Kana wasati wasubscriber uri munyowani pachannel inoi, ndinokukurudzira muzukuru kuti chisubscribe. Hapachisina izvo chekumirira muzukuru, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video, you'll be notified. Anditi, ndichida kutendai nesupport rese, zisupport, andinodada nemishemu. Ramunoramba muchitipa pa Saint TV basa richienda mberi. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Handiti, tine imwe chano yedu zvakare iri kukura zvinoshamisa inonzi Saint Trending TV. Let's go and subscribe. Handiti, turn on my videos and share. Don't forget to comment and like. Right, vazukuru vasekuru Saint. Vanhu vazhinji sekuzwa kwenyu, right? COVID yasimuka zvakare, handiti, yasimuka vazukuru zvekutoti kutotaura kunoku malockdown aya yatanga, not only muZimbabwe, not only muSouth Africa, but all over, handiti, so sekuzwa kwenyu kuti maZimbabwens akawanda, millions and millions of Zimbabwens vanoraramira muSouth Africa, handiti, so ipapa sekuzwa kwenyu futi maZimbabwens akawanda havana mapassport, haisi secret, handiti, so vanoshandisa chesango border post tokuziva kana panda mai Maria kuyakwe ndoko anoenda nako nemusango nemu crocodile river handiti mama photos andukise papa muchivhondera vazukuru so ndoda kuti tiyambirane because ku crocodile river ngwena dziri kubata vazukuru ndochekutanga sezviri kuitika panapa hazvisi safe zvekuti vanhu vari kudarika nevana vadiki madzimai vakagara pachubu chubu yemotikari. Vazukuru, this is not safe. Handiti, zviri nani kuti tife nenhamo tiri kumba kwedu. Panoti tife rufu runorwadza tichizama kubira kana kuti tichizama kukrosa Crocodile River, Limpopo River. Handiti, imomo muna Limpopo zvakare within my borderlines. Vazukuru, South Africa yakanda zvikopokopo nemasoja nemapurisa vari kupisa. Handiti, vari kupisa vachibata vachidzorera zvakare kwamuri kutiza ikoko vazukuru handiti. So ndiri kuti kudii ndiri kukurudzira vazukuru kuti ngati gare TriSafe 2021 tizomupedza TriSafe zvinhu zvichifamba zvakanaka. Ndochandangoti uyozoyambirana pano pafamily yedu pa Saint TV, our family channel handiti. Let's comment, let's subscribe, let's comment and subscribe. Andiwezo watu maga subscribe, mesane. let's comment, share and like. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, kungwa zoma na ujizuti ndi nise uru cheteka, firinyi, mbate muye na epa dopa dara. Chibadachi, much love.